Mirai ndibokudza. Inzwai kavarume. Mirai ndikudza musapusiswa. Ukaona mukadzi wako akamaka murume waunoziya kana kuti wasingazivi, kana kuti ukanzwa mukadzi wako achiti unoziva here kuti nhingi ngochani, unoziva here kuti nhingi ndakamumaka, murume waya ndinomuvenga zvokumuvenga zvazvo. Wait, usati wamanya neruma yako iyoyo. Wait, be careful. Iye munhu anzi ndakamumaka ndiye ari kurara nemukadzi wako iye. Kuvharwa, uri kurasiswa. Right. Point number 2. One day, tora foni yako iyoyo, worara pachest pemukadzi wako yake, wotextira munhu iye nefoni iyoyo. Kana ngotextira shamwari dzake wakarara nefoni yepartner yako, tora foni yepartner yako wakarara, wotextira shamwari neshamwari dzako kuti guess kuti ndiri pamaoko ani, kana kuti guess kuti ndirere nani guys, kana kuti pane kafamily group ngoti revakadzi rere, kana kuti reshamwari dzako ngoti guess kuti nhasi ndirere nani right now. You'll thank me later. Iye munhu arifamba uchitaura kuvanhu kuti hey murume, hey zidhongera munhu, hey ngocha ndiye ari kukwira mukadzi wako. Totokudza. You'll thank me later. Kukurasisa kuti utarise uko inonzi dhami kufootball. Munhu anokuti achita singari kuenda kumashops kuye oenda kune bhora. Kuzungaira muchapepuka.